nzira dzeku hoda uye kusaina pa Afya Pap. Endai pa Google Play Store parunare rwenyu. Tsvagai Afya Pap. Bayai kana kuti downloadai icon kuti mukwanise kuhoda nekuita kuti muye nayo murunare rwenyu kana kuti phone. Imirirei kuti ipinde murunare rwenyu kana kuti phone. Vurai app yacho. Sarudzai mutauro wamunoda kushandisa. Isai ma details enyu akadai senyika yamuri nenhamba dzenyu dzerunare. Muchagamuchira code ine manumber 6 parunare kana kuti phone yenyu. Isai namba yatumirwa pa phone yenyu pamuri kunzi munyore. Confirmation code. Mave kukwanisa kushandisa AfyaPap. AfyaPap. Utano wakanaka.